Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nemukana wavatipa. Amen. Regai tikukokei pane chino chirongwa. Sunga musana revhesi redu riri kuna 1 Kings chapter 11 verse 1 ndima ichidzika. Zvino mambo Solomon wakanga achida vakadzi vazhinji vatorwa pamwe chete nomukunda waFaro, vakadzi vavaMoabhu navaAmoni navaEdhomu navaZidhoni navaHiti, vaiva vendudzi dzakanga dzanzi naJehovha kuvana vaIsraeri, musaenda pakati pavo, naivo ngavarege kupinda pakati penyu, nokuti zvirokwazvo vachatsausa mwoyo yenyu mukatevera vamwari vavo. Zvino Solomoni wakanamatira ivo achivada. Wakanga ana vakadzi vana 800, vakunda vamadzimambo navarongo vana 300. Vakadzi vake vakatsausa mwoyo wake, nokuti Solomoni wakati akwegura, vakadzi vake vakatsausa mwoyo wake kuti atevere vamwe vamwari. Mwoyo wake hauna kuzova karurama kwazvo kuna Jehovha Mwari wake, sezvakanga zvakaita mwoyo waDhavhidhi baba vake. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Amen. Amen. Musoro wedu wenyaya unoti hazviperi mushe. Ukatotarisa zvataverenga, hazviperi mushe. Pane dzimweni nguva dzekuti Mwari atisimudza, aisa nyasha dzekudiranya, akomborera vana vake. But vanhu vapakakwirira vanokanganwa nyasha, votsvaga kurasika, vozvisimbisa nenzira dzisidzo. But ukadaro kuti Mwari ambokusumudza, iwe wokanganwa Jehovha, wozvidza zviri nyasha, hazviperi mushe. Mwari haanyarari. Ngatiwanei nguva yokunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva yakadai. Ishuwa kuverenga kweshoko ndimweya aidudzira nekumutsa vatsauri. Chimboti mutsaiwoka panguva ino, tanamata naJesu. Amen. Amen. Mukacherechedza zvakanaka, murume anonzi Solomon, tine mativi maviri pamusoro peupenyu hwake, his before and his after. The before of Solomon une mubvunzo unovhunzwa nevamwe vanhu kuti, why does adversity, why does godliness survives in adversity than in prosperity? Sei kutendeka neumwari kuchirarama mumatambudziko nemunhamo, but kana nyasha dzekubudirira dzadirwa, chii chinoitika? Software yaMwari inorasika, inopunzirwa pasi. Zvikadaro Mwari adira nyasha, hazviperi mushe. Murume anonzi Solomon ndiye uya munhamo asati akwirira pakakwirira, asati ave nefame yekuzikanwa neprosperity nekutonga pasi rese, achine mudzimai 1, ari mwana wamambo, asina chaanga ainacho chekuti nyika dzaitinhira kuti kuna solo. He was a man who was humble. Ndiye murume akatega munamato pasanctuary. Mwari akaona moto uchiburuka, akaona vision yaMwari achitaura nayo, akanzi unodei, akachandinoda iwisdom. But chiuya akwira at the zenith of his power. Zvinonzi Mwari vadira nyasha, akwirira pakakwirira, pasi rese rotaura. Kune murume anonzi Solomon, the king of Israel, united monarch, the third king from Saul to David his father, now Solomon. Zvinonzi aipapo ndo paakatora madzimai 1000, madzimai 700 official wives, 300 concubines. Saka women in those days were a symbol of power. Saka anoti kuti ndikuratidzei kuti ndine simba, cherechedza zviri madzimai angu.
Ndizvo here Mwari zvaadira nyasha? NdiSolomoni watiri kutaura nezvake. Mwari adira nyasha kwakutevera vamwe vaMwari. Izvozvo zvinonzi the identity ne-DNA yaMwari wokumusoro kudenga was eroded. Zita raMwari rikadzimwa, akatendera vanhu kunamata zvimwari. Sei Mwari out of 700 wives amenshena mukadzi vakunda vaFaro navaMoab? These were champions of apostasy. Vaivepo vakamubvisa pana Mwari, akatevera vamwe vaMwari. Izvozvo hazviperemushe. Mwari adira nyasha. Vhangeri Mwari kushandisa vana Queen Sheba voti ndi Mwari, vadzokera vonzwa kuti wakunamata zvimwe zvimwari. Hazviperemushe. Mwari harambi akanyarara. Zvichidai hazviperi mushe. Nyara dzakadai mukaverenga Mwari haanyarari. Mwari akasenda warnings. Mukaverenga 1 Kings chapter 11 verse 9, not God spoke twice vachimuvinga. Solomon zvawakuita izvi wakubva panyasha, akaramba akadaro. Chii chinoitika Mwari? Mukaverenga 11 verse 14, not Mwari akasimudza hondo kundomuvhundutsa, but akaramba arimo. Verse 23, Mwari kwakusimudza hondo, because vana Napoleon zvekuti vakarodza whole Europe vakakopera Solomon. Solomon akati hakuiti hondo, ndicharoora 700 wives of kings. Hakuna mambo acharwa neni. Mwari ati hazviperi zvakadaro. Mwari aisumudza hondo kusheka ari maringing bells kuna Solomon kuti iwe kwauri kuenda kumaziya ndadzoka. Zvaunoita izvi Mwari akusimudza wamanager, waakutambira mari, wakukanganwa Jehovha. Hazviperi mushe. Mwari anosimudza hondo. Ndosaka vana vachirwara. Chiri kuitwa naMwari? Maringing bells. Kwauri kuenda maziya ndadzoka. Sei uchiti contract yakupera, every HR auya pabasa anokuti the tenure of your office we can be dismissed kana kuti contract yako inopera. Rakuchete nyaya yei. Mwari ari kusimudza hondo. Dzoka yazvipere mushe izvi. Wandifuratira. Sei zvichidai? Pese pawana mari unosangana nenjodzi. Zvikada rimwe rutivi ndi Mwari ari kutaura. In the midst of the storm there is the voice of God. Uri kurasika. Dzoka titaurirane kwauri kuenda uko. Handizvo zvatatanga tiri tese Solomon. Saka adaro Mwari vanoita sei? Solomon anoramba ari in ignorance. Munguva iyoyo Mwari vanosimudza another one of his own heart to take. Hazviperi mushe kana munhu Mwari adira nyasha iyo orasika. Mwari havadaro hazvipere mushe. Mwari vanogona kusimudza mumwe munhu oreplace juti rako kuti vhangeri rikontinye nebasa Mwari rakakuzodzera rifambe riende mberi. Ndo patinoona Ahija muprofita anofamba oenda munzira osangana naJerobhoamu munzira. Oti kuna Jerobhoamu odramatiza kubvarurwa kwenguo. Vadzabvarurwa into 12 pieces. Kudamburwa into 12 pieces chaive chirahwe chekuti 10 tribes dzabvaruka. Sin is disorder. Apostasy yaSolomon yabvarura umambo. Why? Because chitendero chazunguswa. Hapasisina kunamatwa kwaMwari wokumusoro kudenga. Kubvarurwa lawlessness in Israel. Saka kana zvadaro Mwari vakati iwewe 10 tribes idzi Jeroboam. Mwari vati ndakukupa. But be thou faithful. Usazozvidza nyasha saSolo. Pese paibvarurwa nguo zvairatidza loss of power and authority. Tarira paya murume anonzi Samuel, murume anonzi Saul anonoka kumirira Samuel. Chii chinoitika zvinonzi akabata mupendero wenguo yaSauro ukabvaruka zvikanzi naSamuel, kubvarura kwawaita mupendero wenguo, it is your kingdom has been torn into pieces. Mwari vatsvaga a man of his own heart. Rangarirai paya Jonathan paakabvisa nguo achipfekedza David, airatidza kuti umambo shifted from him being a prince uchienda kunani? Uchienda kuna iye David. Saka zvairatidza kubvarurwa kwenguo Mwari abvarura. Hazviperi mushe
kuti munhu wapandukira Mwari zvinoshura kuti Mwari vanopfarura into pieces. Chero wakaihwereshenga yakadini, don't trust in your prosperity. Mwari anobvarura. Munoswera madonha mapa magara pasi, Mwari abvarura into pieces. Kangava farm, you can have bad harvest. Mwari achitaura in the midst of the calamity. Azviperi mushe dzokatitaurirana. Zvii zvinoitika unfair dismissals kumabasa. Chichocho chimwe chacho rega kukomberera pamberi paMwari. Cherekedza in retrospect. Handipo here pandakatadzira Mwari. Ndezvipi ruzhowa rwakavhurika. Mwari akasudurudza vatumwa. Izvi hazvipere mushe izvi. Kuti kana Mwari ataura, isu Mwari ambotisimudza. Taapakakwirira. Toti to hell with God. Tozvidza zviri nyasha. Mwari haanyarari. Saka Solomon aizviziva kuti chii chakuitikwa kuti Mwari atuma Jeroboam achava mambo. Solomon akavenga Jeroboam. Jeroboam akatiza kuenda kuEgypt. But nenguva isipi mwana wake anouya ainzi Rehoboam. Madzibaba, council of the elders, yobve yati kuna Rehoboam, rerutsira vanhu pajoko. Joko raireva rule, the rule of the throne. Varerutsire, because baba vake pakuvakwa kwetemberi vakashandisa heavy oppression and taxation. Vanhu vakavaka, but vakavaka namasodzi. Saka iye akanzi chirerutsa. But iye akanokonsulta vezera rake akati, vakomana, inini kana baba vangu vakati, ini ndichawedzera. Daniel chapter 4 verse 27 to 28 inoti Nebuchadnezzar akapiwa 1 year ultimatum. Iverengei zvakanaka. Inonzi akanzi takupa 1 year grace period. Usatsikirira varombo. Vari kuchema nekuda kwako. But kana waramba tine plan B. Hazviperi mushe. Nebuchadnezzar sent to Greenland University. Why? Hazviperi mushe. Let me talk to businessmen, administrators, Adventists who preach the 3 angels message, but vashande havatambiri. 4 months pasina salary, but uchidonata kuchurch. Hazviperi mushe. Vabereki vevana, vabereki vachisvika kuvana, zvonzi mari hapana. But uchidonata zvinoonekwa. Izvozvo muri ikachema hazvipere mushe. Izvi chitsikirira varombo. Voshayiwa voice. Vanouya kubasa muri pasina, vana vachidzingwa. Hazvipere mushe. Imwe mari yacho, instead yekutoti uve pavashandi, they have got a heavy workload. No time to rest. Inga unotenda wani musabata, but wako havazorodziwe. Sei usingavazorodziwe. As you are also servant leadership, be a servant of your servants. Ndokuradza kuti uri munhu mukuru. Hazviperi mushe ukaramba wakadai. Umambo hwaJerobhoamu kwakudambuka akasarwa aine 2 kingdoms, Judah na Benjamin. But vamwe vanotaura kuti it was one because Benjamin was in Judah. 10 tribes ndobva dzaenda naJerobhoamu. Izvozvo vamwe vakakupai matarenda, mune 10 matarenda, vamwe mune 5, vamwe vane 1. Mwari paakakupa 10, you have the capacity. Christ object lesson obva ataura munyoro obva ati, if God endowed talents, if we misuse, he retrieves his talents. Chero mukava vaparidzi vakuru mukazvitutumadza pabasa iri, moita zvisizvo, Mwari anotora opa to a man of his own heart. Kungava kugona kutungamirira. God can take. Hazvipere mushe izvi. Usazvitutumadza kuzvirova dundundu. Muridzi anobvisa. But chinoshamisa Mwari obva taura naJerobhoamu 1 Kings 11 verse 38 kuti iwe ukava faithful ndichakusustain. Usatizotevedzera nzira idzi. Kwakutanga zvakanaka. But apa peak 10 tribes akutonga anotanga kuisa futi zvifananidzo. Nai haudzidzi here pamuonde. Sei uine a blind eye. Sei unotoziva kuti ava ndo mafiro avakaita ekusateerera. But iwewe unoita izvozvo. Unotoziva kuti zvavakasangana nazvo, masodzi avari kuchema, vakadai, iwe unodaro. Chondishamisai.
tsika gumbo remberi rako reshure rikapiwa evidence yonotsika hazviperi mushe pane kwazvakananga. Musoro wenyaya ndiwoyo, hazvipere mushe. Tiri pana madzimambo wekutanga chapter number 12 kutangira paverse 28. Naizvozvo mambo ari kutaurwa uyu ndi Jerobhoamu akarangana navakuru, akaumba mhuru mbiri dzendarama, akati kwavari, kukwira Jerusarema kwava kure. Tarirai, vaIsraeri vamwari venyu vakakubudisai paIjipita. Akagadza imwe paBheteri, imwe akaiisa paDhani. Chinhu ichi chikava chivi, nokuti vanhu vakandonamata kwadziri idzo mbiri kusvikira paDhani. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Saka zvaitika ndezvekuti Jerobhoamu apiwa the 10 tribes. Madzinza 10 atora aenda navo parutivi. Rehobhoamu asara uko nemadzinza ataurwa Benjamini naJudha. Saka zvamira sezvizvizvi, vanhu vairamba vachidzokera Jerusarema kuna Rehobhoamu kunonamata, nekuti ndo kune temberi. Saka mukomana Jerobhoamu uyu apiwa umambo akaitirwa chiprofita pachapter 11 kuti ndichakusimudza, iwe ndichasimbisa, I will give you a lasting kingdom. Chakupa umambo hunogara. Paanga akagara achiona vanhu vachibva kwake vachienda Jerusarema kunonamata, vachidzoka, traffic iyi yakaita kuti hana yake irove. Hana yake iri kurovera pakuti kudii? Vanhu ava vakaramba vachienda kuna Rehobhoamu, vachapedzisira vaenda zvekusadzoka. Umambo hwangu huchazungunuka. Saka dambudziko raakuita Jerobhoamu, aona gap rasiyiwa naMwari, aona loophole paplanning yaMwari. Akati Mwari waronga hake, umambo ndave nawo, but pane challenge yekuti vanhu vanogona kundisiya. Vanhu vazhinji vapararira ipapa pakuti vanhu vanogona kundisiya. Sauro akazobaya chipiriso, atadza kumirira Sameri nekuti akaona vanhu vachimusiya. Herodhi akazourayisa Johani nekuti akaona vanhu vakanga vatenderera paari. Kungokubvunzawo kuti hauna kusuduruka here pachokwadi nekuda kwevanhu. Wakaona vanhu and you followed the general populace instead of following the truth. Wakatya kusiyiwa nevanhu. Kupinda kwawakaita mune zvawakapinda izvi hauna kuzvipindira iwe, wakapindira vanhu. Vanhu vazhinji vaparara nekuda kwezvingataurwa navanhu. Vanhu vazhinji vazvikuvadza nekuda kwezvingazoitwa navanhu. Be mindful of what people do, but don't let the general populace take you away from it. Thus says the Lord. Saka Jerobhoamu akaona kuti okay, vanhu vakuenda. God had created an opportunity for Jeroboam to trust God. God will not give you all the details. Kuti tichabva apa toenda apa, tabva apa tozoenda apa. Pamwe pacho anosiya paine mukaha. It's an opportunity for you to practice your trust in God. To trust God is to let the plan of God prevail over your plan. To trust God is to let the will of God prevail over your will. Saka Jeroboam aifanira kusiya achiti, let me see how the plan of God is going to unfold. Sezvo vanhu vari kuramba vachienda Jerusarema, how is God going to maintain my kingdom? Since ari iye Mwari ati achandipa umambo hunogara, achazviita sei? But when God gives an opportunity to humanity to practice their faith, vanhu vanotadza kumirira. Voti apa regai tifile sekutaura kwoumwe muparidzi, toda kufila magepu apa. Vanotora votanga kunyora vega, and yet God wants you to exercise. Mwari akakusiya wakarembera, akupa muchato, akasiya zvimwe zvacho zvitange zviri hezi, iwe wakazofila magepu, ukatsvaka mazano ako kumaintaina muchato, ukatsvaka mazano ako kumaintaina business. But God had given you an opportunity to exercise your trust in him. Saka Jerobhoamu akati kuti zviite zvakanaka,
regai ndiende pamberi pevanhu ndivaudze kuti Jerusarema kwakure. Ndakuitirai plan. Ndokuisirai chimwari paDhani. Sure. Ndokuisirai chimwe futi chimwari paShekemu. Mononamata ikoko, musaende kuJerusarema. But what Jeroboam is doing, he is crafting a religion for his own benefit. Saka nemamwe manzwi haachaoni kuti ari kubvisa vanhu pana Mwari. Iye mupfungwa dzake ari kuti no, I just want to make things easy for people. So what he was crafting was a religion of convenience. Kuti aiwa, it's too costly kuti musungane nemadhongi nengoro mofamba kuenda kuJerusalem kure. Zvinokutorerai mari. Munofanira kuunganidza mari yezvekudya murodhi. Munofanira kuunganidza mari yemapastures emhuka dziri kukudhonzera ingoro. Munofanira kuunganidza mari yekuzodya ikoko nekuzodzoka kuJerusarema kwakure. Saka let me craft a religion of convenience kuti zvingoitikira padhuze. Chirwere chaJerobhoam kuda kurerutsa pakanzi naMwari ngapasareruka. There are moments in life when discipleship must cost a man. There are moments in life when following after Christ must cost a woman. Panofanira kuti panzwikwe kuti kutevera Mwari kwakaoma. The cost of discipleship must be felt. To follow Christ is to follow the one who suffered. Saka we must suffer with him in order for us to be glorified with him. But maKristu nas tabatwa nechirwere chaJeroboam. We are crafting religions of convenience. Izvi zvakanyanya kuoma izvi. Ranyanya kumanikana suo iri. Ngatigadzirei redu suo. And yet Mwari anoti masuo maviri, rakapamama nerakamanikana. But vanhu vanoti aiwa, tinogona kugadzira retatu risina kunyanyomanikana, risina futi kunyanyopamama. Tinogona kuzvisanganisa zvinhu izvi. Saka they come up with religions that make people to be comfortable as they worship. Saka vanoti hazvina mhosva, unogona kurambako uchiita zveun'anga but uchizoya kuchechi nesvondo. Religion of convenience. Hazvina mhosva, tora zvimvura nemiteuro ugare uchizvishandisa but wopfeka uniform yekubvuwa. Religion of convenience. Saka vanhu vazhinji vaona kuti ndo zvinoda vanhu izvi. People want my religion of convenience. Asingavakosti stereki, asingavarwadzi. The kind of religion that does not call upon your faith. The kind of religion that does not demand your trust in God. Saka ndikangoita kuti zvivafambire zvinobva zvandifambirawo. Saka nevamwe vanotoziva kuti sabata izuva ripi vanounganidza vanhu nesvondo. It's because they are benefiting from that religion of convenience that they have developed for the people. They are benefiting from it. Saka tarirai maprofita amunotevera muone kuti haisi religion of convenience here yekuti mangonzi uyai zvikuitirei nyore, iyi mitemo iyi ine gumi inenge yanyanya zvesabata izvi, it's too much. Ndo zuva rinoitwa mari mutaundi. Saka tokugadzirirai religion of convenience. Vamwe vedu tichaparara tichifunga kuti tiri kunamata Mwari, and yet we are following people who crafted my religion of convenience to their own benefit. Jeroboam akazviona kuti vanhu vakaramba vachienda Jerusarema, ndinokuvara. And so he crafted a religion of convenience, but it was a lack of trust in the God who had raised him. Aifanira kungoti Mwari wandiisa pano ndiye uchaziva zvekuita nevanhu vari kuenda Jerusarema. In any case, ukaverenga zvakanaka uchanzwa kuti pane vamwe vakati vaona zvimwari izvozvo zvaturikwa vakati Jeroboam warasika. They went back to Rehoboam. Vakadzokera vakati this is false worship. Handizvo izvi. Vakadzokera to the southern kingdom and they fused themselves within the southern kingdom, running away from false religion. Saka ukaitarisa nyaya yacho uchaona kuti some just want to gratify their bellies. Saka they craft my religion of convenience kuti vagute. Vamwe vanoda kufamba nemota dzakanaka, vamwe vanoda kuvaka mastadium, vamwe vanoda kuvaka dzimba. Saka they craft
my religion of convenience. And because you like convenience better than worshiping God in truth and in spirit, you are swindled of the little you have. Because you love convenience too much. Pamwe pacho pakataurwa naMwari kuti izvi ngazviitwe, zvinoitwa nenzira iyoyo. Even if it is an inconvenience to you, unoita zvakataurwa naMwari. Vanhu vakungoti aiwa musanyanya kuwanza mutemo muchechi mani. Siyai vanhu vapfeke zvavanoda. As long as vari kuuya, religion of convenience. Musanyanya kutarisa zvimwe zvinhu mani. After all, mutsvene ndianiko pakati pedu. In any case, he who has no sin must cast the first stone. Izvi zvinhu zvekuti vanhu vanoshanda nesabata izvi. Isai padiscipline vanhu vari kuba, vanhu vari kutorera vanhu zvisiri zvavo. Isai padiscipline. And in fact, do away nedzidziso yechurch discipline. Mutsvene ndiana nesimba rekunongedza chigumwe. Zvibvisei izvi. They are crafting a religion of convenience because they are benefiting from it. Vari kuvhura hombe. Saka vanoziva kuti kana vachivhura hombe, dzidziso dzediscipline dzikaramba dzichitaurwa, naivo vanofanira kubatwa nadzo. Saka vanodzima dzidziso kuti vavhure hombe zvakanaka. Crafting a religion of convenience. Tese tiri vatadzi. Rerutsai zvimwe zvinhu hazvina basa izvi. Tiyai vanhu mani. And Bible shoko raMwari rinoti kuteerera kunokunda chibayiro. But church yakusundira vanhu pakubayira stereki than pakuteerera. They know kuti unoshanda nesabata, but they want your tithes and offerings. Saka vakudiscipline, vanokusiya wakanaka kuitira kuti ubayire. But ndangoti ndikuudze iwe, uri kubayira usingateereri. Kuteerera kunokunda chibayiro. Chinokosheswa naMwari kuteerera than kubayira kwauri kuita. Ndosaka Jesu akati, ukauya nechipo pamberi pangu, ukarangarira kuti une munhu waune daka naye, usandipa, siya chipo paaritari. Ndaunoyanana nemunhu. Jesu ari kuti chii? Handina basa nezvipo. I would rather have a relationship with you than have your things with me. Vazhinji vedu tiri kukurudzirwa kubayira, isu tisingateereri. Be careful of spiritual leaders, of Jeroboams who encourage you to sacrifice in your disobedience. Be careful of Jeroboams who craft my religion of convenience. Kuti zvivafambire, vanodzima dzidziso idzi nekuti vhesi right usazviitira mufananidzo wakavezwa. Saka ukatarisa mutemo yacho, vhesi iyoyo haipo because inovabata. Taakudzinga. Chingosiyai vakomana, siyai youth iuye kuchechi vakomana, siyai vakomana. Zvinei nyangwe hake akagadzirwa musoro semunhukadzi, but chingomusiyai at least ari muchechi. Religion of convenience. And thus says the Lord has been set aside. Church yaMwari is warming up to the world. And because the church is warming up to the world, it's a Jeroboamic religion of convenience. Tabatwa nemweya waJerobhoamu. Saka mukatarisa zvakanaka, Jeroboamu akaona loophole pakuronga kwaMwari. Usaona loophole pakuronga kwaMwari. Apotsi. Mwari haapotsi. Saka mukatarisa muchatoona kuti zvimabhuru zvacho zvaakagadzira zvaive nemapapiro achinozvifananidza necherubhimu nengirozi dziri dzinovhara aritari, dzinovhara kwakugadzira dzinovhara Mercy Seat so nemapapiro, kwakuti zviri kufanana wani zvinenge saka vanhu we are fooled by zvinenge zviri kufanana izvo zvisina. Saka Jeroboamu akati apedza kugadzira zvimwari izvo zvaakati, tarirai vamwari venyu Israeri vakakuburitsai muIjipiti. Zvino ndidzosera kuna Exodus chapter 32. Hazvipere mushe maKristu. Pana Exodus chapter 32 paumbwa zvimhuru, Aaron akataura mashoko aya, but hazvina kupera mushe. Hazvipere mushe vana vaMwari. Pakafa vanhu 3000. Mwari chaiye akati, Moses, ava vava vanhu vako ava. He disowned the people and he said, vava vanhu vako. Dai asiri Moses akachema, dzisiri nyasha dzaMwari, Israeri yaifanira kusimuka yega kubva pagomo reSinai ichipinda yega muEgypt. And Jeroboam does exactly the same thing. He knows the consequences and the repercussions of following after other gods, but anoda kuestablisha umambo hwake. Mwari achiti ndatama. Aikona kuramba uchingoita zvinhu zvaunoziva zvakakovadzisa vanhu.
haikona kuramba uchitevera mareligion of convenience. Vari kukugadzirira religion of convenience, Yeah. they are benefiting from it. But ona zvichazoitika, Jesu achazoti, ibvai kwandiri imi vaiti vezvakaipa. Iwe woti kochegumi ndaibvisa 1, konzi waibvisa but waisateerera. Ko varombo ndaichengeta 1, waichengeta but waisateerera. Saka ibva kwandiri muiti wezvakaipa. Don't be fooled by spiritual leaders who encourage you to sacrifice when you are not obedient. Nekuti pauchadzingwa uchinzi muiti wezvakaipa, vanogona kunge vasipo to stand with you. It will be you and your God. Be careful of religions of convenience. Rangarai musoro wenyaya uri kutiko hazviperi mushe. Now ukaronda nhoroondo uchitarisa mafambiro nechitema chaJerobhoamu, uchanzwisisa kuti chitema chake it was not sin of ignorance. Waitoziva hake zvaaita, but wakatya kuti ndikadzokera kumascriptures, mascriptures achanditsiura. So to preserve his purpose and his sin, wakaignore chiprofita. Nemhaka yei panguva yaAhija, Ahija unotaura umambo hwakubva muimba yaSolomoni. Nemhaka yei waramba kuteerera Mwari. Panguva yaRehobhoamu akatiza pamberi pavanhu nekuti wakatadza kuitira vanhu nokunzwisa zvinoreva shoko. Saka Ahija waizviziva, ende Mwari vamutaurira, Jerobhoamu, umambo pohouya huchagara muimba yako nekusingaperi. By the way, Jerobhoamu anga asiri wemba yaDavid. Saka Mwari akamuvhurira an opportunity yekutonga. Nemhaka yekuti imba yaDavid yakoniwa, but kuchengetedza sungano yake naDavid akasiya Rehobhoamu mwana waSolomoni achitonga kune rumwe rutivi. Taita vanhu vanoignore Bhaibheri kwete nekuti havazivi kukosha kwaro, but vanoziva kuti rinotsiura zvitema zvavo. Saka iye unosiya Bible. Uri kuzviziva kuti ukaverenga Bible richakutsanangurira nyaya yeadultery kuti Mwari wakavenga upombwe. Saka kuti iwe upombwe hureruke, urambe uine small house, unoramba Bible. Unotozviziva kuti Mwari havapindirani necorruption. But iwe uri corrupt, zvinhu zvako zvose ndezvecorruption. Saka unoignore Bible. Kwete nekuti chitema chako it's a sin of ignorance. You know, but you want to preserve your behavior. Unoda kuchengetedza kuti urambe uri corrupt. Unoda kuchengetedza kuti urambe uchidanana nemurume wemunhu. Ndava ukaenda kuBhayibheri richakutsiura. Saka Jerobhoamu unoignore prophecy. Waizviziva kuti ndikadzokera kuprofesi, Mwari uchanotaura neni, Mwari onditsiura neshoko rake. Saka ndobva aignore zvese izvozvo. Ukangoona munhu wokubvisa paBhaibheri, akukubvisa pamablessings aMwari. Ndava ukaverenga Revelation chapter 1 verse 3, inokuudza vakakomborerwa vanoverenga, vakakomboredza vanonzwa nevanoita. Saka ukaenda paBhayibheri rinostata a blessing mukuriverenga, but vazhinji vanobviswa paBhaibheri, ende vanovabvisa they want to preserve something. Unozviziva iwe kuti vatendi vose vakangoverenga Bhaibheri, unosara uri woga nechechi yawakatanga. Nekuti vachazviona kuti pazuva rekunamata uri kunyepa, vachazviona kuti parubhabhatidzo uri kunyepa, vachazviona kuti pamweya mutsvene uri kunyepa. Saka iwe unoita sekuti ndiwe muridzi weBhaibheri, unovarambidza woti Bhaibheri munyasi yochirira. Unozviziva hako Jerobhoamu kuti shoko rinotsiura. Unozviziva hako kuti chitema chako ichi Mwari unoita hondo newe, but unosiya kuriverenga. Ndobva wasiyana nazvo. Na ukadzidza ukaverenga vhesi ya12, chapter 12 vhesi ya26, uchanzwisa chinhu ichi kuti pana Jerobhoamu paari kuita zvese izvi, spirit iri kutungamirira yanga isiri spirit yereligion, yanga iri spirit yepolitics. Saka Jerobhoamu anga atova a politician, but ari a politician in church. Ndava anotiko vanhu vakaenda Jerusarema, mwoyo yavo ichatorwa naRehobhoamu. Saka iye anodecide kushandisa vanhu nekushandisa church to advance his political agenda.
saka unotiko hatichaendi kujerusarema nemhaka yei sekuti ari kubata nyaya dzekunamata nyampisirwa. He is a politician. Saka ndo dambudziko riripo. Saka ukaiverenga unotonyasoona kuti kwaida kusekiwa isimba, hazvina kuipa kudhisaidha woga kuita zvaunoda, but zvakaipa kushandisa zita raMwari kuti upinde mupolitics. Iye Jeroboamu chitema chake anga akuda power, saka he was so ambitious, and zvinoita ambition inokublinda, yobva yakuvhara maziso pane zvimwe zvinhu zvose, so that haugoni kuona kuti pandakufambira apa hapabvumidzwi naMwari. Ziso rako rinenge richida kungoachievha zvatagetwa paambition yako, so much that Mwari haaonekwi mazviri. Ndava iwewe uri kuda kupreserva power, saka anything chauya mudirection yekuti iwewe uchengetedze simba rako unogura. Hazvina basa kuti voice raMwari rataura, hazvina basa kuti shoko raMwari rataura. Chese chauya murodhi yekuti iwe ona simba unodambura. Saka Jeroboam ari kuchengetedza political power using the church. Now ukadzidza Mwari haanyarari, as long as vanhu vabva pamalaws nemastatues aMwari vachiziva ivo vakaiswa naMwari pauzimu, hazviperi mushe. Zvingaitika kwenguva diki ukakuzwa Jeroboam ukaita vateveri vachauya paDhani nepaBhethel vachizonamata newe, but ndoda kutaurira nemhaka yakakugadza ndiye achakubvisa. Nyaya yacho haiperi mushe. Jeroboamu agadzwa kuti vanhu vaexperience inonzi leadership, a godly leadership, but pawaravira simba warasika ukadhisaidha kuprotecta simba than akakupa simba. Saka wachengetedza simba uchirasa akakupa simba racho. Saka ukaiverenga nyaya yacho haiperi mushe. Ukaiverenga chapter 13 woverenga vhesi ya1 nevhesi ya2, panongoerekana pamira muprofita akatarisana naye omutaurira oti zvawaita izvi zvamutsa hondo naMwari, zvimaaritari zvawamisa zvichaputswa, maprofita ako awamutsa achaparadzwa. Mwari haoni zvine nidhi yekuti pamentionwe the name of the prophet. Anga aine basa is the message and the sender. Pane imwe nguva yekuti kana Mwari otaura zita remuprofita harina basa, chine basa is the message and the sender. Shoko raMwari rakapia pamberi pake. Vhesi ya2 regai ndiitangire pavhesi ya1. Chapter 13 vhesi ya1 inotiko zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raJehovha wakabva kwaJudha akasvika Bheteri. Jeroboamu kwakanga amire paaritari achipisa zvinonhuhwira. Iye akadanidzira kuaritari neshoko raJehovha akati, iwe aritari, aritari, zvanzi naJehovha, tarira imba yaDhavhidhi ichaponerwa mwanakomana uchanzi Josia. Iye uchabaya pamusoro pako vaprista vamatunhu akakwirira vanopisira zvinonhuhwirira pamusoro pako, uye vachapisa mapfupa avanhu pamusoro pako. Message of destruction. Hazviperi mushe. Haugoni kutamba naMwari zvopera zvakadaro. Jeroboamu ari kusvikirwa nemeseji isina kujairika. By the way, Mwari paakamutsa Jeroboamu vanga vamutsa a new Moses. Pakuti Moses wekutanga akaburitsa vanhu kubva Ijipita achienda navo to the promised land, but vanhu vaburitswa along the way.
vanonamata zvimwaro. They made a golden calf. Vatokangamwa Mwari akavarwira. Now tina Jeroboam ari kuuya in the fashion of Moses kubvisa vanhu payoko yaSolomoni. Saka vanhu vari kufara kuti zvanaka takupindawo murugare, but atifambe anokangamwa. Vanhu vazhinji Mwari akavadzikinura muIjipita, but pavakafamba vakakangamwa, vakabayira kuzvimwari. Vamwe makabva kure kumisha, musina chamuinacho kunze kwesenemu. Mwari ndobva apinda nemi muguta. Nhasi maane makambani nezvinotyisa, makubayira vamwe vaMwari, matokangamwa. Iproblemu yavanhu kana Mwari avabvisa kure, ovaswededza pedyo, arwisa muIjipita, a place of oppression, a place of agony, a place of suffering. Avaburitsa deliverance, kazhinji painoitika inoteverwa nekurashika. Vanhu vazhinji vakadzikinurwa naMwari, pataitarisira tokukuzai moita zvaMwari, ndobva makatangira kudonha. Madzikinurwa, vamwe makanga musina mbereko, Mwari akudzikinurai dzavapo makarashika. Vamwe manga musina muchato, Mwari ndobva akupai muchato pavakangoroorwa ipapo. Ndobva vakatanga nyange nemusi weSabata munoenda kunofara muchimwa, chita hano tine family time, tiri kumboenjoya family time. But pamazuva ako uri muIjipita, waibva pachechi zuva ravira, sunset to sunset uchiobserve. But nemhaka yekuti wadhilivha, Mwari akubatsira. Vamwe pamaistruggle needucation, Mwari akakubatsirai. Madhilivha, magraduata, mawana mabasa. Vamwe venyu mota dzenyu dzaakushanda kuinda kunotadzira Mwari. Dzimba dzenyu dzamakavaka dzaakushandira kuti zita raMwari rimhurwe pachinamato vamwe vaMwari. Pandoda kuudzai vana vaMwari, hazviperi mushe. Tahenyu but hazviperi mushe. Mungati Mwari akudzikinura henyu, modecide kuenda kumwe, but hazviperi mushe. Jeroboamu akavingwa neshoko rejudgment, akadzitarira pane kuparara kuri kuuya. Umambo hwauya nekusingaperi, but nemhaka yebehavior Mwari akubvisa umambo. Achamutsa umwe munhu anonzi Josia, achauya achitora position yako. Ndoda kuudza shamwari, usati wapererwa nepfuma, dzoka, Mwari ari kukudaidza. Ndiye mupe pfuma anogona kuitora. Ndoda kuudza shamwari, muchato uchaenjoya. Mwari akabata mhepo kuti muchato wako ufambe. Dzoka, Mwari akuitire zvakanaka. Kana uchinge wadaro, Mwari ukuropafadza. Ndoda kunamata nevanhu vari kuti Mwari musatitendedza tive nemwoyo waJerobhoamu, but taurayo kwatiri matotaura. Vamwe zvakaoma kare, but pamakatisumudza takatanga kurashika. Mwari tibatsirei, judgment yenyu isati yapronouncwa panyika, tidzoke titsvake Mwari. Vamwe maamu religion of convenience, iwondozviziva zvamuri kuita kuchechi kazo, izvi Mwari haangazvidizvi. Kamwe kamutambiro nekamwe kamupfekero nekamwe kamugerero kaunongoitwaso, unoziva kuti kana vemutemo venyika ino vakasvika pane vanhu vongoita masuspect kuti uyu isuspect namagerero, iwo zvitora vachinda kuchechi. Kana venyika vachiramba, Mwari haangazviapuruvi. But kuti Mwari, hasha dzenyu isati dzamuka, tadzoka tirangarireiwo, tizive kuti kunamata kunoitwa kuJerusarema. Zvese zvangatamutsa izvi nekuda kwaJerobhoamu zvoparadzwa, zita renyu rukudzwa. Kana uri munamato wako, haungasimudze roko uri pauri tinamata. Ndoda kutonamatawo neumwe ane behavior yaJerobhoamu, asi anoti Mwari, ndoda kutanga nemi. I want to be baptized. Ndoda kubhabhatidzwa, nditange upenyu hutsva nemi. Imi muve mutungamiriri wangu, imi muve mudzikinuri wangu mukati meupenyu hwangu. Kana uri munamato wako, ungasimudze roko uri pauri, tive nenguva yekunamata. Pane nhamba dziri kupfuura apa, unogona kuzongofona apa, dauda kubhabhatidzwa, unofona uchabatsirika. Mwari wokudenga akukomborerei. Regai titsinzine panguva yatinonamata. Baba vedu vari kudenga, zvizhinji zvidzidzo zvatingatora kubva pana Jerobhoamu
taitsvaka kubatsirwa nemi mukutaura kweshoko renyu. Tiregedze kuoma mwoyo kana imi muchinge mareva. Chamunoshuvira patiri tose kuti tiponeswe. Tibatsirei Baba vari kudenga. Mwoyo yedu isasindimara, isapiswa nedare, ipfave rekuponeswa. Tingwarire vana Jerobhoamu vatorarama navo. In their ambitions, vanovhiringa dzimwe dzidziso dzenyu. Crafting religions of convenience for the people. Nesuwo Mwari, tiregedze kufarira convenience kudarika kukunamatai mumweya nezvokwadi. Tiitireiwo nyasha. Memuri Mwari akanaka. Jerobhoamu makamutumira muprofita. Dai maida maingoparadza. You are a God who delights more in mercy than you do in destruction. Tiitireiwo nyasha. Tokutendai nekuti mataura nesu. Tibatsirei tisavarayirwa nenyika kana kuvaraidzwa nayo, kuitira kuti painozoparadzwa isu tisaparadzwa pamwe chete nayo. Takutendai Mwari matinzwa nyasha nekuwadzana kwaMweya Mutsvene dai zvingatiteverera mazuva ose ekurarama kwedu tanamata. Amen. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, indiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu